Munoona ndo dambudziko ratapinda iro makomrade rekuti umwe neumwe ari kuita sekuti ari kutaura akanangana nekuzembera kusapota munhu waanosapota e.g. Geza Junior unotaura stereki nezvawageza handiti muri kupanzwisaka but of which this country kuti isafe kusvika pa this level yairi nei wana Geza is there that side handi muri kupanzwisa Chamisa wamuri kutaura kuti Chamisa yes hatigone kumuprotecta because of ibato rangu une zvinhu zvakawanda zvaakariska but tikatarisa zvinhu zvizhinji zvakaitwa munyika Chamisa is not involved, is not there because Chamisa haana power rekutungamira Zimbabwe. Uneto nehondo dzakewo dzatinogona kutiwo idzi akakanganisa yes hatirambe munhu yes handiti mazvona but tikada kutarisa zvizhinji zvachona ivo vanhu vacho vari kurumbidzwa vana Chiwenga nana Nhingiriki ava nyaya dzenyu dzinotidzosera kuti tidzoke kuNhingiriki inini ndini munhu ari kutomira chaizvo kudefenda kukanganisa macitizens wamuri kutaura ndekupiko macitizens ari kutera isusu tiri kutaura nawo macitizens havasi kumbotera vanhu vakanga vachiNhingiriki vari muZanu PF bakwete kana kuti maZanu PF macitizens ari kutera vanhu vari neutral saka tiri kuzama kutenesa vanhu vese kuti vapinde muneutral way wasiye zvemapato maakuita sokuti tese tiri kuataka tiri kusapota vambodzwa vachisapota kuti tiri kuda kusapota Chamisa here kanga ndichikurudzira kuti vanhu vasapote Geza vanhu vasapote Nhingiriki Chiwenga kangani kuti munenge muda kukwanisa mazita vamwe vanhu kuwasvibisa chete kuti wakwane muwe yedepartment reZanu PF rakauraya nyika since 1980 Chamisa mwana mudiki papo since 19 Zimbabwe yawana kuzvitonga anga asati atombokura Chamisa I think anga atori for 2 years and otherwise nyika haina kuuraya kubva nhasi nyika inei tiri kutogadzirisa mistakes akaitwa nevakuru veZanu PF isusu hatisi kugadzirisa mistakes akaitwa nevakuru veopposition kwete Chamisa asiri atanga neopposition chaopposition yakatanga navatsvangira even vanatekere vakatombopikisa vachibuda vachipinda vachidzoka remember kuti ZANU forces it's a opposition ichitanga ZAPU ndo yakatanga nezvematongerwo enyika kuti ZANU izoambwa saka nyika yagara ine maopposition but hakuna opposition yakagara ine power Chamisa wamuri takauraisa vanhu vacho vaiuraiwa nani pane pamwe pokuti ngataura ichokwadi ngatirege kuda kuhwanda nemunhu wese kuda kukotora munhu kumukwanisa pasiripo so vanhu vaimbouraya vanhu vacho ndiva nani ibva vapedzesa Junior Geza kana muda kuti tifambe tiwira nemurevolution ndo pandinoramba ipapo musataura muchiisiya mawende nemateya so vanhu vacho vaiurayiswa nani Chamisa maida kuti atore futi muamari here kana kuti aende kunogara pasina malaba here anga ane simba here maida kuti agare pasi nezeki here anga ane simba here imimi ndima mune simba imimi nana Geza vachewa muri kutaura vachewa vavo Chamisa une simba here zvinhu zvese makakepcha kudai so runesi Geza wamakutaura nhasi unoyo wakabuda rini komuZanu PF wana Chamisa wakabvira rini kukompeteta nerevolution revolution yamuri kutaura yenguva yehondo yanga revolution yemadzakutsvaku iyai tingati vakarwira nyika here nyika ndokurwa kwenyika here since 1980 chii chakarwirwa nyika yacho yakarwirwa ndeipi marebels aya yakanga aitsvaka kudya guta chete aya since nyika yasunungurwa panapa kuti nyika yasunungurwa yakasununguka here nyika yacho musati nyika yakasunungurwa musati revolution yanga iriko revolution ipi yekuparadza nyika yekudestroy nyika here inini mukadaro atikwatiwirirane zvachose ende vanhu vamuri kuzama kuda kutaura vacho kataurai chokwadi ZANU PF haina vanhu vakawanda pari zvinhu izvi ende vanhu vari kubva kuzanuka edzai kupretenda sana men of God kuti zvinhu zvinake noti kunyebera kuti nevanhu musina mixanai nevanhu vari kusapotana nevanhu vari kukurudzira vanhu vari kudhonza vanhu kuti revolution igone kumira zvakanaka pane pamwe pokuti mondogona kuda kukwanisa munhu ka pamhosva yaasina kuita Chamisa nokungodzi mutungamiriri chete ngomo vanhu zvavakapedza kuuraiwa pakukura hundi ngombo ndiye akaurayisa vanhu here kana kuti vana Mnangagwa ndo vaiurayisa vese vana Runesi Geza vanga vari muZanu PF vari madhara
wari kusecurity. Akona kuti kana munhu auraya munhu onyeba kuti kwanzina ningiri ndo slogan ndo politics atiri kuramba idzodzo dzekuti zvese zvaitwa vanhu vaipondwa munguva yemaelection zonzi chamisa vanhu vachamisa vari kupondana. Vanhu vaipisirwa dzimba zonzi maopposition vari kupisirana dzimba. Iyo iri ZANU PF iri kuita zvinhu ndo zvamatanga futi maakuda kutaura imi takura isusu hatisi vana vadiki isusu taurai kuti pamwe pacho kana muchitaura vamwe muri vana vadiki futi even pane zviri kuberekwa nekuningina futi kungwara chete kwechikoro nekudzidza chete. Musamikisa mapudzi nembambaira mani. Pane zvimwe zvokuti politics dzimwe dzinenge dzine kachibhende kuda kumikisa zvinhu kuti zvinake so kumecha but zvisiri izvo. Nhau yatiri kugadzisa mai manje inhau yeZANU PF yauraya nyika nhasi ZANU PF. Indawa muchiwanda nemunhu wemimi. Chamisa wakauraya nyika papi? Wakaurayisa vanhu kupi? You not defend because of president we opposition party and no supporter. No. Kana une mhosva dzake chinge ndinombopopota vanhu. Kanga ndichipopota pamedia vanhu vachiti ndiri mupandiko wachamisa ini. But pane pamwe patinonyatsokuona kuti apa akapa. Aungaenzanisa mhosva yakaitwa naChiwenga naGeza. Zvakatosiyana. Chiwenga une maitiro aita panguva yemaelection 2018 achigadza Mugabe 2017. Geza anga asingabudikiri kufanana naChiwenga. Chinozongopiwa mhosva kuna Geza chete nechokuti vanga vari mumubato macho. But Geza haana kana something yakataura kana kuti bad information yakapa kana kuti mashoko akashata akataura. Saka revolution yamunotaura revolution yekurwira nyika ndo yatava kutotanga iko zvinezvi. Yakaitwa yaya vanhu vakanga vachirwira kuzogowana lefa renyika. It's not a revolution. Wakafira mahara makomrade akafira kunyadzonya uchimoyo kutembu wese wakafira mahara vanhu vaya. Because mamwe makomrade acho ana kuto mamwe ato nemabara makumba ana kana nepay ari kuwana futi. Mamwe akatojambiswa pay yacho. Vana mujibha havana kana chavakapiwa. Asi vanga vari murevolution. Saka hatitaure nyaya dzinomusoro dzinobatanidza vanhu. Ini ndiri kutorwisana naTraore apa. Mauda kubatanidza neni kuti ndiri kutaura zvemutungamiri papi pacho ndomana taura zvemutungamiri. Muda ndidzokere ndinyatsokambenera mutungamiri wacho amisa wachona. Musatidzosera kumashure mhani kudzosera vanhu kwaBharadhani kwawaikanyiswa zvidhina nemato. Taurai politics dziri straight so ndo zvinonedza. Iwewe Geza Junior uri kuuya wakanyanya kusapota neGeza Sterling way yako yauri. Uyo ari kusapota anzaniko ari kusapota Chiwenga. Muri kuzama kuti kudi muri kusapota makawanda so muchimobilize vanhu but mune maagent enyu amuri kusapota imimi. Iwe Junior Geza mira pa straight iwe politics dzako. Une chipo chokutaura ngeTraore but mira straight kana ita politics dzako. Atidi vanhu vanohwanda nemini wesu. Kana kuti vanhu vabatana tigase nyika. Mira ine vanhu vari kupi vamuri kutaura wautaura we Geza Junior. Vanhu vamakasiya kuna Munangagwa uko. Vanhu vasingateereri ZANU PF wese vakagara vari opposition. Saka ngatibatane timikise vanhu kuti vanhu vateere gwara rimwe chete. Rawambwa iri. Noti kutaura zvisina nebasa rezvamuta.